Baba Mari. Madi Svikiro. Tingonza lanzi mungoita mashows musikumira mudhara. Yaman ndo imwe yatugadzira zita nayo waizi. Osaka vanhu vakutokuziva zvekuti makutoti maita show vanhu vakutozara. Yaman zvanani ngatingoti palevel randanga ndimbori pandakatanga music zvati but patinoda kusvika satasvika. Osaka pa zita renyu rakutozikanwa matima matosvika unoti aiwa vanhu vanotomhanya matobudikira panzvimbo. Dziripo nzvimbo dzatakuzikanwa dzoti tumwe tazotofamba but ona inakira zingende nengoma. Yaman but kuzotiwo dzimwe nzvimbo dzoti saka imi makupesana mashows nemusic makatosiya mangoita zvemashows izvi. Yaman zvaizvezvi ndine masingles collection aripo. Mukatodze one ngoma ramuti hairi ramutemba. Zvamai manje ndine inonzi zuva ndine masingles inonzi zuva. Mukona kuti pana kafrista kadikidiki apotoita kuti vanhu vanyazokugutsikane hanzi ndakudawo yangu benzi ndoimbawo muzanzi ndopoketawo masenzi ndichitenda kuna tenzi handichade zvekutambura zviya zvekuyaura ndakudawo kumbopigwawo music ichirirawo. Tanzania magereza ndanongoimba masungo ekuda kungoita mari ekuda kungopigwa saka ini song yenyu munyatsoimba makanaka papi chapo. Iyi song ine message mudhara tasataikorazaiza isusu hatisiveya vanongoimba zvekungoti chiro taimba toda kuimba zvoti kana pane vabereki vangakwanisa kutiyerera music chero pane mufana mudiki avadzinge mwana tomboteera hanimaster. Ndimi hanimaster. Yaman sa hanimaster anowanika kupa hanimaster kana vamwe vatazomutsvagawo yaman yenyu ngatingoti hanimasangana chitungwizi chingisa yakura kamudhara asi zvamai mazvida muona unoenda unonzi kunyatsime kumakomo waizi unyatsime ndikwatanzanzi kuvapawa dzimba manewstands ngatikoti kunano. Right asina anogara kunano wangosvika kunano umooneka kunano but amugari kunano. Yaman Alright asi right zviriko asa tomoti china vanhu vari kudhaka vakurova mutoriro ava ini nangu chandoti amana matracks akaipa but iwe usina mari usamanikidze level osiri waiziva vane mari vanotorova madrugs but pani pangu poti iwewe kaka uda kuzviti wange uri apa usikumberi handiti end of the day watenga dombo handiti watitenga dombo nhasi chavamba uchirida wakutengesa mberi pamwiri pako waiziva ngatiti kana usina mari siyana nazvo uzazukuitiwo nevanhu saka ane mari vanofana kurova dombo ane mari anotorova dombo achitoziva average yake usaimutosapota vanhu ziri kusungisa kesi aiwa dombo hatombosungise drugs harisungise but rova zvinomiro anomongozinzwira ka hanzi dombo rita sei harisungisi but chingorova zvine mwero aiwa musete zvoti mupenge aiwa satinotenda saka tongoti aiwa tonengoita kungokuwanaiwo muri mustreet muri muchibage umu tangoti aiwa muri zimbabwe inoita sei fara nazvo tongoti tokudai mese munasati vaziva hanimaster ndiye hanimaster kuna vanomuziva aiwa hanimaster ane masingles boys anongozinzwira vachira mafreestyle anongoma nemessage but mashows vita kugadza muri chii saimi muri promoter muri chichechecho kana muchidze mashows. Inini ndiartist ndikupusha zita rangu ndichipusha handijekese ipapo ini chipusha zita rangu handitika ndine mayutsi handingazoendonoimba ndiri ndega handiti sedance mayutsi munoti mayutsi vanhu vakaita sei ndine vafana vanoimbawo waiziva tipe vana vafana vanoimbawo vanoziva mazita kuti vafana ngatikoti lex of kana tomboti ndine show yangu handiti unongodedzana mufana anonzi rumors basi romba noko vamufana vari master vasana vari vafana venyu esa aiwa pamaeuda zvavo but is like ngachingoti chii waiziva vanobatsirawo pazvinhu takaita sei because hanzi rume rimwe ari kombechukuda asatinotenda saka aiwa ndinongari kunzwira mapromota masponsor nevamwewo nemabhawa avo vada zvito mashows amongobata chii aiwa tinotenda namba sawa kusakanga unozonyora aiwa tinotenda nenguva yavatipa sovalens aiwa tinotenda Svikiro guru tinotenda